Wazana kana mbatika kio. Yo mjare. Usikona hapana shida ila. Hapana shida ila. Babi. Ofisi ni hapo berera. Amkuna makano kwa matombe madamu yesa ndikura hapana nzima. Hapana shida hapo. Baba ndikufa mani pai. Ndikufa mani pai. Usikona matombe ila. Mjara zvinhu zvedu zvinobiwa mukatu. Mune mabhiridi ari kushanda mukatu. Vari kugadzira itare kuti inyasonake. Andikuona nepembe nedust panapa. Inozvaneta. Yo akungopinda matombe papa chikwangwari here. Naye security dai. Kuna chikwangwari chine kanzi kuti daiboard. Saka mutaura kuti pazhira apa pasina zhira. Apa pasina zhira mjara. Boss panga paine dust papa pane tara. Uri kuona kambani? Asi kambani itafanana. Wasaka is supposed to close the. Unofana kutenderana uko. Wopinda kwa mkatu. Pano hapana zhira panapa. Wasamukura kuti pazhira panapa pana zhira panapa. Hapana zhira. Daiboard. Enda hapana rino. Daiboard you tell me kuti pazhira panapa pana zhira. Hapana zhira. Ikambani hombe. Isecurity kambani hombe. Zvokuti zvese zvawatoita kaizvi. Ndaro nonyura iwe. Apa ndikunyudziwa kuti pazhira. Hapana zhira. Sofa hapana zhira. Wakaita imozva kuti. Ukunotara yesete simbe. Unoti pakwatanukira. Ndara pakatsika apa itori mhosva. Shefu wangu akasvika ari panapa uri baba kutokwatanura futi baba. Itori mhosva hombe. Wangu kutokwatura ka. Busi yako asi ine magritas. Impossible busi yako toni. Iyo mdara iwe. Office munhu ngatendere nuko. Akupedzera nguva. Pano hapana zhira panapa. Wasaupa pazhira apa pana zhira. Hapana zhira panapa. Saka mukuru ndiri kupedza 2021. Ndichiudzwa kuti pazhira pana zhira. Wakutodudza zvinhu zvakawanda. Shefu edu akasvika panapa muripo panapa kapa. Vanoti apa. Shefu yenyu hapana zhira. Bata. Tenderera no. Zvakana basa. Pamboenda. Ruwa basi rako yeni. Saka mukuru ati murungu wenyu akauya panapa achandodzwa kuti pazhira hapana zhira. Pazhira hapana zhira. Ruwa pasi mdara. Kwewe sajini matutu. Office. Budisa mdara aindo. Pazhira pana zhira. Hapana zhira pazhira. Newo pabasa pako una basa. Pane basa chakubasa kana wewe kwako kuna basa futi. Pabasa penya muna basa ne basa. Basa penya kuna basa. Andina basa ne pabasa penya. Pabasa penya pana basa. Usamirira uri kumirira kuti pabasa penya pana basa. Apa basa penya pana basa. Ndo pane basa. Hapana pabasa. Mukuru basa rangu ka. Mukuru basa rangu. Mukuru basa rangu pabasa penyu. Pabasa penyu ndo pamukuru basa rangu. Mukuru basa rangu. Mukuru basa rangu pabasa penyu. Muda kure basa rangu pabasa penyu. Office. Bade paskoro Ndara muda kure basa rangu pabasa penyu iri. Lomba fast those beers. You want to kill my bicycle? Find your job. Ukutakurirana manje, utakurirana. Unaona out. Out of premise. You kill my job at your job. Out of premise. You on your premise you kill my job at your job. Baya. Basa kama kuna basa nekubasa kwetu ja. Nruzo, nruto dzoka neipapo. Nepapo. Pabasa penyu. Pasina nzira. Pabasa penyu pasina basa ipapo. Ndikudzoka neboss muruti pabasa penyu. Mati pabasa penyu hapana papa road penyu hapana road. Ruwa pasi mdara. Unoza pa road penyu hapana road. Hapana road. Pa road penyu hapana road. Pa road peda hapana road. Saka pabasa penyu hapana basa futi. Kana kuna basa. Murukure basa rangu pabasa penyu. Basa rako harina basa futi. Basa rangu harina basa pabasa penyu. Harina basa Ruwa pasi ja. Mandi runotengesa ukambuzuma. Enda iko. Kutoza nakukanzumbuma. Ndo kune vanhu vanogona kuita contribution. Ndikunotengesera ukazumbuma. Infatose. Enda iko. You never mangi mwera shoko. Basa kwako kune basa rinofana kuita kubasa kwako. Kwete kwese zvinodetera basa panapa. Daiboard ka security. Ikamba nombe. Hase kutamba nayo office. Ise kutamba nayo. Ngodewo zviriko hazvo atozongosangana nevanhu wakadzakwa brand. Saka chinzi kuchikoro kunodiwa. Ukaenda grade 1 grade 4 dzinosenza bozo kati 1 plus 4 unokupa chii? Madhara totijairira panapa. Anza unopindura. Ndikuende kunoita basa kwake uko. Arikutodiwa kubasa kwake uko kunoitira ikoko. Ngakaendi kunoitira basa kwake uko. Hausi kupindura mubvunzo wandikubvunza. Ndati mubvunzo 1 plus 4. Wada kutedzera ngeuka mudhara akaka. Isu ngatiite zvebasa redu panapa. Handiti? Kuite zvemetsi zvawada kundibvunza. Pawakaenda kusecurity pawakaemployo andiko wakapiwa answer. Unopiwa ma-answers here. Iwo. Ngatiite zvebasa panapa. Tara iome. Inoda 7 days. Apa unaupfinyira futi. Iwe shefu aenda kudhara. Une basa. Shefu aenda kudhara. Saka ndisiwo ngatiende. Kutenda kuti tiri pabasa. Shefu aende siwo ngatiendewo.
Iwe enda nouku ndiende nouku. Wandingisa wabasa. Enda nouku ndiende nouku. Aiwa, iwe enda. Ndingakwenda. Ndisiye ndiri panapa paDaibot Security. Handibve pano, makandiwana ndiri pano. Tiri kuchengetedza nzvimbo inoyi. Mukati mune zvinhu zvemabhiridha. Iwe unenge une connection nekamudhara kayo. Handina connection. Nda kuba matuzi yemabhiridha mukati. Iwe ndikukuzivai. Jeff ari kuuya. Mr. Matutu unoziva iwe. Ropera basa wakaita zvekutamba. Iti Daibot Security kai. Esi kambani yekutamba nayo kai. Kambani hombe. Kusiya mukadzi kumba uko nemagumbeze kumba uko tusvika kunoko. Esi kambani yekutamba nayo. Ndakatekeshera nyika yese kambani. Lero ndi madhara temutsvairo. Ndakaenda kumfa kozi ikoko. Jairi.